Yes. Say. This is Kundai. Welcome back to this channel. If this is your first time, don't forget to subscribe and also share this video. Thank you so much for your support, guys. We have reached, or I can say we are almost reaching 10,000 subscribers. So I'm so excited, guys. Thank you so much for your support and everything that you guys are doing. Right now, Mambo Duterere, the king himself. I don't know what to talk to King and King Duterere. You know, like I don't know what to talk to Duterere Chine. Please tell me in the comments box. It's King Mambo Duterere. So Mambo Duterere a few days ago, Mambo Duterere like a picture so now that video is telling no Mambo Duterere and no, that's not me. That was someone else who did that, which is my fake accounts and my ghost accounts. So you just have to be careful when you're sharing some of those information. You know, and I was starting now, I don't know if I was starting Mambo Duterere or Syrio. I don't know. So just be careful. Just try to get to understand what in the right, so Mambo Duterere, that was Nezuro. He did a video and the Rambasta. He was rambasting my prophets, my prophet, my pastor, my evangelist, my prophets, but obviously he's talking about everyone else because maybe you are Mambo Duterere do not piece of my prophets specifically. But from the way I don't know, like if I do some analysis, I could see this attacking Munu. Wese nganga ma profita chichichi Munu wese ma evangelist ma pastor ma chichi ma fata ma Munu wese wanofungidzira kuti ndiye wacha spiritual wachi whoever ne ma profita ve ma gemenzi vasiri Munu wese including ivo vacho Mambo Duterere is attacking himself. That's what I think. Bozi ivo kana vari munhu waMwari vari kudi kugadzirisa zvinhu. It's just a question. Alright. So it means you have got fake everything in the world. Zvese zviri fake. Tine mafake vanhu vanonamata munhu wese fake. I'm just like thinking out loud, you know. So you only right way kufunga zvaunofunga ndizvo. So if you want to attack me, yes, go ahead, attack. I'm just telling you what I think. Because in Indrutin, kana tine nganga chaidzo dzechokwadi. Handisi kuti kune fake nganga kana kuti nganga dzese is fake. I don't know, whatever. But tombo tine nganga chaidzo. Why is it that Carolina arikoramba achita recover? Alright, tombo tisi nema fata chaiwo echokwadi kana mapopi echokwadi. Why is it that Carolina aramba? Handiti vanhu vamwana. I don't know. Tomboti tine maprofita magemenzi vacho vanonyatsoziva kuti Mwari anodaiso ivo vacho. Why is that Carolina ari kuramba achiataka? Tomboti isusu tine maprofita maprophets kana tinawo chaivo vechokwadi. Why is that Carolina aramba achiataka? So my question is, whoever you think, even tine Muslim, tine Buddha, tine Rasta, fake, fake. Yes, because why is it that Carolina Rurambach attack? That is the question that Mambo Duterere has. Yes, was your Ranzi gonna muri say to Rambach attack on Carolina. Arfana umira, Misa Carolina and Mudona. It's to what I can Mambo Duterere Muno, Misa Carolina. But this is the whole country affected. The whole world, not country, that country, but the whole world, my guy. So you're going to talk about the safest. The only place that is safe for you, that is quite near, Kwenda Kumwezi. In that Kumwezi, you're going to open. Like, literally, of course. I know some of my friends are in I'm saying, cannot now pour a church. In a Kumwezi, cannot in a Zua or go to Mars or somewhere else. Because the whole world, the earth, atheists, ma one, upon very safe. So atheists know info for Warui, if they are real wizards and witches. What would you misa? Karapino or magic, Karapina, whatever, don't believe a Cherokee Jews, Zugana, what would you misa? That is the question. You understand?
So mambotuterere, I don't know, yes, you had a point in what you're saying kuti hapana naboys vanobani kutarisa, but kana mauta ranzi yo kana uri munhu waMwari misa Carolina, alright, kwenimiwo kana muri munhu waMwari madi misa Carolina. Alright, so let's not attack each other tichishandisa izvozvo handiti. That's what I think. I don't know what you guys think, but that's what I think. There is no need for us kuti tipisane tichiti kana uri waMwari misa Carolina, hatidaro manje. Because what if kana ari Mwari arida kumbokuratidza kuti ndini mbada, whether uri Pope, whether uri Fata, whether uri Maria, whether uri ani, pamwe Mwari arida kungoratidza kuti mese arida kukupai humbleness kuti guys, whether uri president, whether uri ani, I hate kuti hanzi vanotoona president weimwe nyika akasvika pakuchema chaivo chamana inamana inachitomuziva ndoita siyama akachema president wenyika. So it's time now to show, maybe it's time for God to show us kuti amana kana ndada zvangu kuitai wastakika hapana zvamunoitai, ende ndo patinoratidza kuti we are mere human beings, tingoriwo vanhuwo zvavo takaiswa panyika panapa. Kune vaya vanoti hakuna Mwari wewe. I think you can now see kuti if alright, tomboti unoti hakuna Mwari, let's just say Earth, Mother Earth ari kutiratidza kuti amwana muri vana vamwe mwaida kuitai wasitaki ndokuitai wasitaki. Imagine kuti munhu 1 kuChina akangobata chaakabata meno whatever zvaakaita zvacho 1 ye ndobva apa uyu bva apa uyu bva apa uyu kusvika zvasvika kuno marondera kuno. Satamba, what I'm not saying marondera chasvika, please, I'm just saying like it's the word zvangu speed musoro mangu. So please, no, relax, my guy. But I can't do Marondra, I'm saying Zimbabwe. Okay, so mambo tutere vanhu vachitaka hava peace vacharanza kumana imi ndatozona vamwe vachitoenda online vachitonotaura kuti oi banking details ndipe mari madi kutengera vanhu maningirikini masemding madi kutengera vanhu masini ekuvharisa meso aya madi kutengera vanhu masanitize because mautanga uda kutora mari futi vanhu vari kumba ikoko. And I'm like, okay, yeah, it makes sense, but it also doesn't make sense. You know why? It depends on the perspective. Because kune perspective yekuti vanhu havafanira kutorerwa mari. So if you believe kuti vanhu havafanira kutorerwa mari, that's fine with you, that's okay, man. You know, it's okay, we are not trying to say anything, that's fine. But kune vanhu vanobelieve kuti mari inofanira kuenda kuna Mwari. Unzisa, not kuchechi kana kune munhu waMwari, but kuna Mwari. There are people who believe that. So if people believe that, don't try to look at them crazy, like, okay, this guy is crazy. You know what? Pane mari ndo pane moyo wako. Jesu akatombostaura. So, iyoyo ndakudze pane two perspectives. Saka perspectives are iyoyo kana uchiti mari haifanira kupiwa Mwari kana kuti haifanira kupiwa munhu. That's fine. But kuna vanhu vanobelieve kuti mari inofanira kupiwa munhu. So for me to be fine, to be okay, I just have to make sure I give my money to God. When I'm giving my money to God, he doesn't do that. You have to give it to a person. So some people believe that I have to give the money to the person, to the man of God. One that I believe. You know, guys, we are talking about believing here. It's about the heart. It's what I believe. So people can go and give mari. So kuna anonzi masacrifice kana mamusari mambohanzo. There was a time kudhara vanhu vaitoenda kunouraya mhuka vachitasiza vachita masacrifice. Nowadays hatichauraya mhuka. Some people believe that we have to give money to the man of God. So tunoendesa mari yedu ndo sacrifice chinhu chandoda because patime iyo upfumi waive huri mombe nemahwai nechi iko zvino upfumi mari. So I can give my money to God. I can sacrifice my money by giving a man of God my money. So ndogona kutoita ma-altars kana makambonza nezvavo. Yes, I know if you don't believe this, that's fine. I don't know. It's about what I've researched. Just like kuti munhu anobelieve kuti kuna Allah, kuna na Muhammad ndo anovaponesa. Vamwe vanobelieve kuti kune matombo ndo anovaponesa. Vamwe vanobelieve kuti kune mvura, vamwe vanobelieve anointing oil, vamwe vanobelieve rosary, vamwe vanobelieve inonzi chiya same thing rere. Munoti chirere. So zvinobelieve vanhu zvakasiyana siyana. So you just have to take it easy. Usanyanyisa kuda kuataka munhu zvaanobelieve. Usati munhu anopenga zvinhu zvaanobelieve. Ndosaka zvinhu usajaja munhu. Siya munhu abelieve zvaanobelieve kana zvichimushandira siya azvibelieve. So I don't know, I just want to hear what you guys think about nyaya yacho namambo tuterere kuti varume mimi kana muchiti munoona Mwari misa izvi muri kudii kunamatira vanhu vachipora, muri kudii kupedza Carolina mhepo.
spray anointing oil Carolina apere mumhepo. And also you need to understand one thing, kunamata kodo common sense. Handisi kuti go and be a fool, handisi kuti inoenda benzi. Ndiri kuti kunamata kodo kungwarira. Pane zvinhu zvaunoitiswa zvinhu zvakadhaka uchinzi ndezvekunamata. And saka ishandisawo brain dzako. What you just need to do is follow zvinhu zviri kutaurwa nema-authorities, because ndo vanogona kubatsira. And also follow zviri kutaurwa navanhu vaMwari vacho, because they can help you. I know kuti even Carolina anogona kunamatira akapora. I believe that, because I believe God can do that. And also from the way I have heard, and in ndakati cheme ndainzwa ma-prophecies aitaura from many years about Carolina and I heard some people vachitaura kuti Carolina achapedza vanhu sevanhu. But there are people who prayed. Variko vanhu vanototi isusu takanamata, and the people are still praying even up to now. But that's why uri kuona kuti ukatarisa pama-statistics, Carolina roti akabata vanhu pane a bigger number yavanhu vari kupona than a number yavanhu vari kufa. So izvo zvinoratidza kuti panditori something chiri kuitika, pari kunamata. And I also heard kuti kune vamwe vakanamata kuti Mwari please tibatsirewo. Panotozonzwa tichinzi pane zviri kugadzirwa. Handiti unoti kugadzira isa zvinhu zviri kutobhilivhwa zvagara zviriko zvinogona kubatsira. Handiti ndizva chinzi papa gadzirwa chinyowa zvainzi papa achifanira kupedza a few maybe years or months or something like that kuti vati zvizonzi zvaapruvha kuti ngazvichipiwa vanhu. So people are praying, mambo tuchirera musiri kuziva. People are praying even though you think ndezvekupenga, but people are praying kuti zvinhu zvisaita zvazvachifanira zvakaita, because according to zvandakaona zvakaprofita even nevo vacho mapostori vacho vamunobhilivha imi mambo tuchirera ndakanzwa achitaura kuti pachapera vanhu sevanhu. But is still the number of people vari kufa nevasiri kufa. This has really the other way around, kunzi vanhu vari kupona vanenge vatori 1%, vari kufa vatofa. Amenodita apa api izvezvi. Funga chiko zinoti ane more than 100,000, maybe more than 300,000 vanhu vabatwa nacho. By now it was that pane more than 300,000 vanhu vafa. But it's not like that. So I don't know what you think mambo tuchiri, but if there is anyone who is watching this, please let me know what you think about this issue yataura namambo tuchiri. Do you think kuti vakomana vanopenga? Do you think kuti vakomana vanopenga? Do you think kuti munhu wese ari kupenga? Do you think kuti munhu wese haana mate? Kana kuti unofungidzira kuti aiva specifically ivava vana prophet ndo vasinga vanopenga? I don't know. But kana iwe uchitaura kuti ana prophet vanopenga vari kumisa Carolina, ini ndobvunzawo mubvunzo wekuti kwewewe vako iwe unoti chaivo vacho vari kumisawo Carolina, because Carolina ari kuaffecta world yese. It's a question. I'm not trying to be, asking that. So, as of now, I will say, let me know what you think. And you know what? I will see you in the next video.